The battle for Oliver Mtukudzi's legacy and family continues. This is the explosive story that we are going to be talking about in this video as Aaron Chaka speaks to us. Since the passing of the late legend Oliver Mtukudzi in 2019, four children have come out claim that they were seared by the late legend and national hero. Four have since vanished, but Aaron seemed to have his story backed up by the Mtukudzi relatives. Born Aaron Chaka, he is the only son of Rose Makumbi, who says she is the sister to the late Jack Sadza, who was Tuku's former manager, and he is the one who put him on the spotlight back in the late 70s. This story goes on like this. Rose got pregnant aged 16, but couldn't reveal who the father of the child was out of the fear of spoiling their relationship between Mtukudzi and Jack Sadza. Young Rose hid in Gweru, where she gave birth to Aaron Chaka. She alleges that the late legend wrote two songs to this effect. One, Dakwira Mbombera. Which he was reminiscing of their love affair when he boarded the economy train coming to Harare. There is also another song by Oliver Mtukudzi, Azvireve Rudo Handina, which translates to mean, it doesn't mean that I don't care as your father. This song attracted a lot of speculation in 2005 when it was released on Nava album. Here is Aaron Chaka as he narrates the story and how the story is being backed up, since he has already gone to the registrar to change his name and the papers have been signed by the relatives of late Mtukudzi. Let us listen to his story and find out who is the true heir to the Mtukudzi legacy. Chokutanga dakutanga kutenda mai vaigara na baba wangu vanova vari kunoton ndezi Mtukudzi, nokuti ndivo vaibikira baba, ndivo vaiita zvese kuti baba vakwanise kusvika pavakasvika nembiri yavakasvika pakusvika pakuzonovigwa vachivachengeta zvakanaka. Ndoda kutanga kutenda mai. Ndechechipiri ndotenda mhuri yekwaMtukudzi kubva kuna nababa nanavatete nebasa ravakaita rekukurudzira nokusapota baba vangu panguva yavaita zvese kusvika mukufa nokuvaviga. Chechitatu ndotendazve vaimbi vaivasapota nokusumudzira navo vachibetsera navo kuti vakwanise kubudisa zvokuti vaite mbiri yokuzozivikanwa pasi rese. Vaiva vaimbi vaiita zvakanaka vachibata navo nguva yese pavaiita zvinhu zvavo. Ndozotenda futi nyika yeZimbabwe, ruzhinji rweZimbabwe neruzhinji rwepasi rese rwaibetsera kuti baba vangu vasvike pavari, nokuti dai papasina vanhu ivava vangadi vasinosvika pavari kwavakazosvika. Ndichivatenda futi ndichitenda hurumende yeZimbabwe yakasapota nokumira navo kusvika pakuzoti vaitwe gamba reZimbabwe. Okay. Chekutanga ndoda kuti vanhu vazive kuti inini ndinani. Inini mai vangu vanonzi Rose Makumbi. Rose Makumbi yanga iri hazvanzi yaJack Sadza. Jack Sadza ndiye anga aishandirwa nababa vangu Oliver Mtukudzi. Okay. Saka zvakaitika ndezvekuti mai vangu inini vainzi Budhi naOliver Mtukudzi. Okay. Vachinzi sisi, mai vangu vaiti Budhi kuna Oliver Mtukudzi, vachiti Budhi kuna Jack Sadza. Jack Sadza achiti sisi kuna mai vangu. Baba vangu futi vachiti sisi kuna mai vangu.
Okay. No, vapa zoita zvakaita kaizvozvo zvatakagarira pano zvatukutwa nezvazvo. Zvafamba zvakadaro. Pane zvakaitika zvokuti ndisakwanisa kundiziviswa kuti baba vangu ndevapi. Okay. Nobva ndaenda sokutaura kwakaitwa nababa vangu vachitaura kuti ndakaendeswa kugweru. Nobva ndanochengetwa ikoko mai vangu vane pamuye. Ndobva ndazouya mushure mekunge mai vangu vaita inini mwana. Then vadaro ndakagara ndisingazivi kuti baba vangu ndevapi. Asi ndichikura ndaingonzi nevanhu mutukudzi mutukudzi wamachiti tuku nenyaya yekureba nenyaya yekuti ndaimbopurakidzawo zvokuimba imba nokuita ati ati. Saka zvinhu zvaindinetsa kuti vana vanoti tuku sei. Saka ndaibvunza mai nguva yese kuti mai kwenini ndinongonzi nevanhu mutukudzi mutukudzi wacho ambori chii chedu. Saka nguva yese ndaingonzi ndisekuru. Okay. Saka inini ndaiti kuna Jekisadha sekuru kuna baba ndichiti sekuru futi ndisingazivi kuti ndiwo baba vangu. Pane pandakambozvinyumwa nokuti pese pavaiti vachiridza pane musi wandakamboenda vachiridza Harare Gardens ndakamira pfungwa dzangu dzikandivhiringa kundizive kuti vati ava vari kuridza ava maridziro avo vanonzi ndisekuru vangu asi inini usekuru hwacho humbori papi uye chakandinetsa ndechekuti senemu yandandinayo manje zvaindidzosa futi mupfungwa kuti vati ini ndine senemu kaini saka inini ndinganzi ndiri wekoko asi inini ndine senemu kudhara saka paindinetsa stereki chero pandainetsa namai vangu ndichivabvunza kuti kwemimi baba vangu ndevapi. Alright, ipapo musati maenda mberi ndoda kubvunza kuti imimi mai vakazoroorwa here after vaita imimi muri firstborn? Mai vangu havana kuzoroorwa. Okay, saka akakura achikuchengeta ndiani? Maichengetwa nani? Ndakakura achichengetwa namai vavo nasekuru. Alright. Nambuya mai vamai. Alright, saka papa sitori nababa pamusha vekuti vaimaiti baba ava vari maingochengetwa nanasekuru. Chakaitika ndechekuti mai vakaramba kuenda neni kwandaiti endei tinochema baba ndikavafunza kuti kwemimi wai maramba kuenda neni uku asi mamanzwa kuti vamutukudzi vashaika. Chakatanga vakatanga kushaika ndivamutukudzi vamutukudzi vashaika nobva tatorana namai nobva taenda kumba. Okay. Kunoton. Tasvika kumba kunoton. Takasvika vanhu vaenda kupala kunoita zvebhodhi. Alright. Pandasvika pamba ndakatanga kuita zvandaiita ipapo ndichibetsera vanhu veukama vaivapo. Saka ndaifamba nasekuru vamazarura kwakazva mai vababa vangu. Okay. Vekuhaifirisi ndivo ndaifamba navo sezvo vanga vari vechikuru. Saka ndindaiona kuti vadya here vageza here vaita sei ndivo ndaifamba navo. Saka tiri panhau rwaiyoyo pane sahwira umwe womusha womukamutukudzi akatoti vamazarura muri kuona here kuti mukomana wepaasvika panapa potse potse achaita mwana wepanapa. Okay. Nobva vatoseka vachiti iwe watanga nyaya dzako dzemajeje dzokuseka seka saka ndasi muchazozviona. Saka pakazosvika bhokisi rababa wakanzi mutukudzi anga asina sahwira raifanira kuti ritakurwe kupinzwa mumba nemasahwira. Okay. Nobva tati isu tiripo vekwajeri tisi masahwira acho. Taenda namai tichida kuti titakure nobva tanambidzwa nemuchemo wangu aripo asi ndakazokwanisa kubata kupinda naro. Saka tisati tapinda naro mumba pane mapicture frame ababa aivapo kusaidhu nekusaidhu angana baba wakabata gitari mapicture frame akadonha nobva apwanyika. Nobva tapinda mumba tatisa bhokisi riya nobva tatsveta uye nobva adzoka futi sahwiro akati ndakuti kudii vamazaro. Nyaya yandachitaura iyaya maiona here kuti papinda mukomana uyu hapana mhepo yauya asi magirazi adonha. After that futi mwana wacho ndeyauya akaorera magirazi aya handiti imi muri kuramba yanya asi muchazvizviona richi rimwe zuva. Nobva tapedza vataenda vatandoviga baba kumusha tapedza viga baba kumusha hatina kuita nguva diki diki nobva kwashayika vane senemu yandiri kushandisa. Alright. Ndobva ndakapinza ndivari sekuru. Ndobva ndakapinda mubvunzo ndakabvunza ndikati nhai mai imimi makaenda nene kwamutukudzi mutukudzi wamunoti imimi makangoona akabetserwa nazvanzinyi kuti aite zvemagitare patakaenda tikaita 3 days tiriko asi ndoti uko kwamakaita mwana inini mukuti hamusoda kuenda nemhosva yei ndobva takanetsana mai takasvika pakunetsana kusvika mai vasitoroka. Mai vakatostoroka muromo vakatienda kudzeyera uroko negumbu vakati wandistorokesa nenyaya yako. Nobva ndaprocida kuenda kumusha kwaikuya nobva ndanopedza zvefuneral nobva funeral yapera.
Pati fine na yapera. Ndoma ndadzo kakuna mai. Mai wakarambo achiti wewe mabundira wandita and affect. Okay. Watundu kuwaza. Saka inda karamba nchineza kuti aiwa. Zirungu famba sayo kuti nini ndo enda. Ndo viga kwa mungu kuti nini ndo kwa nesene miandu kushandisa ndega. Asuko kwa mungu kuti angari samaria zanzienyu. Makaenda mkanaita 3 days. Okay. Sasa saka ndineza kusika. Dazo nzi mai wakafonera wakafonera mbuya vanova azvanzi yavo yasara 1 mukadzi wacho. Alright. Vakamuti ndoda kutaura nazvanzi yanga asvane mashoko mahombe ndoda kudimudzi. Okay. Kama nobvanda vanopa azvanzi yacho foni. Suka ndaida kundudzi azvanzi kuti mwana uyo ndeyo kwamutukudzi. Ngavaende perekedza aende kumuchakwa kwamutukudzi. Ngoya isina ndakanyarara. Asi nyaya kuti kurwara kwandukita. Handizi zvinoita mwari zvinonona kuti affect. Saka ndati mundozisa mwana kwake kumuchakwa kwamutukudzi. Zvadaro sekuru vakandifonera vakanditi uya kunonzi zvitaurwa namai vako. Ranga riri gore ripi? 2019 after tariga baba ana baba vesa. Alright. Ndobva ndafunga 2019. Ndobva ndaenda kunonzwa zvataurwa nani. Namai sekuru vakati inzwa zvataurwa namai vako udhu yawe vangachitaura pafoni vachiti iwe uri mwana wani? Wakamutukudzi unozvitambirawo sei? Ndikati ini sekuru zvapakaoma pari kundiremera. Ndikarangarira makuru andakaita namararamiro andakaita zvinhu zvokuti ndaitatira zvakawanda kubva kumubereki. Ndaitarisira kutorayirwawo nomubereki, ndaitarisira kutorangwa nomubereki, ndaitarisira kutoonawo blessing inobva kwababa vangu. Asi ndakaishaya mushure mokunge ndasingazivi kuti baba vangu ndiani. Parise zvinei zvamataura sekundazvinzwa tozvifambisa sei? Ndopakanzi nasekuru achi taakupa munhu wekuti mununʼuna wangu vamwe sekuru vandakaenda navo uchinda mumusha. Saka takabva ikoko tikaenda mutambiro wekumadziva takasa pamusha pababa tikaona vanga varipo vamba ipapo vakatiti pane munʼuna wababa wako ari paopposite apo enda unomuona anonzi Nelson Mutukudzi. Alright. Tasvika nobva taona Nelson Mutukudzi tichisvika paruvanzi takasa vachitambirwa zvichinzi sekuru Mativigira Nzou. Alright. Tisina kumbotaura kuti tisiwa nani. Tangodzi sekuru Mativigira Nzou vakagara pasi tikakurukura vakati ini ndiri munʼuna waOliver Mutukudzi. Asi pane akati pasara pavana anowanikwa kumvuri uko namba dzake idzi. Tavafonera tiri papo vakati ndazvinzwa nditumirei mari ndiuye ikoko. Tachiziva kuti Nzou vakutouya. Alright. Vatavatumira mari vauya. Ndichisonga nawo mutauni muHarare vakati ndisati ndaenda kumba kwako daunoona mai. Mai vangu ini. Alright. Vataenda kuchitungisa kwasisi vangu kundovaona kwasisi vangu mufundisi. Tichisvika kuna mai vakati mai matopora nokuti zvamaita izvi magonesesa chaizvo. Okay. Mai vakafara zvisingaiti vakataurirana vakapedza zvavakataurirana ndobva vazosumuka tikaenda kumba kwangu. Okay. Nobva tandogara takanovata kumba kwangu tavata kumba kwangu baba nobva vasumuka neni vanova Godfrey Mutukudzi. Nobva ndanende kwaHighfields kwana Tete. Alright. Kwana Tete by Beat. Okay. Tasvika kwana Tete by Beat takatambirwa nana Tete by Beat zvakanaka navamwe vatete varipo. Nobva vapanana ma introduction kuti mwana auya mukomana. Okay. Zvakamira so zvakafamba sei nobva vanorondedzera nyaya yavo. Okay. Vachirondedzera nyaya iyi imemi vakati chii chakaita kuti mhuri yekwamutukudzi makore esa yavanga vakanyarara ivo vachizviziva. Welcome to Montrose House College, where we take a lead in education. Guided by Christian values, we foster a love of learning and a curiosity about the world around us. Our state-of-the-art facilities include our science lab and robotics lab provides hands-on experience that brings learning to life. Our teaching staff is dedicated to give a cutting-edge learning skills required for the fourth industrial revolution around us. At Montrose House, we are dedicated to helping our students grow into compassionate, critical thinkers and problem solvers equipped to make a positive impact in the world. We are situated in Alexander Park and we are an A school. We take ECD A, ECD B, grade 1 up to 7, form 1 up to 6,
subjects. So enroll with us. We offer Cambridge syllabus. We also offer ZIMSEC syllabus. And I'm proud to say that we always attain 100% pass rate on all our examinations. We are celebrating 25 years of existence next year, 2025. So join us in these celebrations. How do you join us? Enroll your child and ECDA, ECDB, grade 1 to 7, form 1 to 6. We are proud to say that excellent pass rate every year, and also we offer robust sporting calendar. Join us. We have activities, various music, drama, poetry, debate, and all the things. So we are also close to town. We are close to CBD. So you'd find that dropping your child, going in the morning, it should be good. So enroll your child with Montrose House. Join the Montrose House community and discover the power of education inspired by Christian values. Chokutanga chakaita kuti vanga vakanyara ndechekuti baba vangu vaishandira Jacksons ari ye manager. Okay. Savakaona kuti inini ndanga chiti sisi kwazvanzia Jacksons. Ndozonzi futi inini ndaita mwana na sisi. Okay. Asiburi zvakanaka panishandira munhu ye. Vanenge vane zvakaona kuti zvaizokanganisa ukama hwanga uripo pakati paJackson na baba wangu. Alright. Saka asi vana vaningina vababa vaizviziva. Vaitu vanga nyaya yese vaitoiziva. Vana tete vaizviziva. Nyaya yese vaitoiziva. Alright. Tienda pakunyaya kuziva chekutanga ndakazoenda kunoona pakaigwa baba ndava semwana paipa ndakaenda ndisingazivi chizvo ndepasekuru ndakazoenda nemwana wangu chinoraradza pakaigwa chisekuru wavo ndabva ipapo baba vakanditora vakati ngatichitai maafidavit yekuti tichinje chitupa chako semunhu watatambira mumusha vakaenda kune hazvanzi avo vana vatete kuhighfields vakagadzira maafidavit avakaita ndobva mai vangu vagadzirawo maafidavit vatagadzira maafidavit futi rekwanda kwesinemeni achishandisa kuti chaka vataenda kuna komishina tikanokomishina maafidavit aya baba vakazonditora vakaenda neni kwarejistra kumabhedzi vakati ndauya kuti ndichinje mwana wangu chitupa kubva kwachaka achienda kwaoliver mutukudzi baba wake achiyo kwamutukudzi saka takaenda takati baba nobva tati inini nobva tati mai vangu vokundibereka nobva tati okwachaka akauya akamirira vekwachaka pachisenemi yati kuchinja nobva tanosubmita mapepa edu kwaregistra general nobva taadvisa kuti tofanira kuti timboenda kwamambo nobva taenda kwamambo kumadziva kumadziva takasvika tikanzi panofanira kunge pana mai vanova dhesi mutukudzi poita vana baba saka mai havana kuzokwanisa kuuya nezvakakanganisa havo kuti vasasvika panzvimbo asi vana baba vakauya vana baba vauya nobva taita nyaya yedu ikapfuurira zvakanaka tikapuwa tsamba yekwamambo yekuti tatendera kuti mwana uyo awane senemu yake yekwamutukudzi nekwasabhuku nobva tabva nobva taenda netsamba iya kwarejistra taenda netsamba iya kwarejistra takaona rejistra tikaisa tsamba yedu ininiwo futi ndine akaroora vamwe sisi vangu ane sisi vake vanova shamwari yanga iri shamwari yamai vangu vekunotoni takamutumawo tikatichinda unozivisa mai kuti kune mukomana auya mai vanga vachizviziva here vanga vasingazvizivi vatatumira ivavo nobva vaenda nobva vandovaudza kuti kune mukomana auya nobva vadzoka vachinda vaudza vazvinzwa nobva tatiri kumapepa kwarejistra takazonzi narejistra ndanichikumbira kuti nyaya yenyii sezvo baba vako akaitawo national hero mainda manoisa kuhighcourt highcourt itoauthorize kuti tichinje chitupa chako kuenda kwamutukudzi nobva tanzi pari kudiwa zvakati parikudiwa death certificate rababa parikudiwa maafidavit kwandiri kubva maafidavit atinawo nemunhu anomirira maafidavit kuti atinaye nobva taenda kuhighcourt taenda kuhighcourt takanyora mapepa edu ekusubmita kuti tichinjirwe chitupa nobva tanzi kuti muchinjirwe chitupa mapepa ese enyaya dzako dzawanyora idzi unofanira kundosevha register general ndokutanga nobva ndanosevha register general unofanira kusevha master of high court ndobva ndanosevha master of high court unofanira kusevha mai vanova surviving spouse vakasara ndobva ndanosevha mai vese vanhu vandakasevha vakazvitambira zvakanaka Alright. Saka muri kutaura imimi kuti namai mai mutukudzi daisy
vakato zvigamuchira kuti muri muri mwana. Hapana chaka dambudziko zvokuti dai papa nedambudziko vakasaina vakatendera mapepa angu kuti afambiswe mberi ndichinje chitupa. Ina ndina kupokana mai vangu ende vavana chavari kupokana neni. Alright. Mapepa ari kutofambiswa ari kuhigh court atomita tongomirira judgment yekuti tichinjitwa mapepa. Kati kuhigh court vakati pa 12 days zvokuti kana pana ane complain akomplain. Handina kuona akomplain kubva kuhama dzokwababa vangu dzokwamutukudzi. Handinaona akomplain kubva kuna mai. Alright. Sakura kuti zvinhu zvangu vari kuzvitendera kuti zvinge zvichifamba zvakanaka. Alright. Kuti ndipinde mudzinza. Alright. Takazvitarisa izvinezvi mane pateni makorano kwana kuita 5. Hanzvadzi dzenyu dzekwamutukudzi vana Samantha, vana Selma, mati mambosangana navo here pamakagamuchirwa mumhuri? Makaitawo here sort of like introduction yamakaitwa kunzi I understand kuti maybe ndimutori nevanjiwe kwamutukudzi? Vanhu vandakasonga vamwe vaise tinotaura navo pamafoni. Okay. Asi vandakasongana naye tikataura naye tikapuwa introduction ndiSibyl. Okay. Takapuwa introduction nana vatete ndaenda kuhighfreezing chinomuona nadzo kuti ari kumba. Okay. NaSandra tinotaura tese pafoni nguva nenguva. Okay. Nevamwe vamwe tinotaura zvakanaka tese. Alright. Takatarisa panyaya yemusic imimi makati muchikura maiita zvemumhanzi. Zvaifamba sei? Chichaimbonyatsoitika? Maiita zvekurotswa here? Maiita sei pamusic? Pamusic yangu kubva ndichikura ndaingonyora masongo. Ndichingoti ndikafunga nyora songo ndonyora songo. Saka ndaitonziona nambuya vakadzi vana sekuru chinzi Tuku uri kungoita zvokutamba tamba nezvekusamutukudzi sei uchingonyora nyora masongo uchingonyora. Ndakatombonyora masongo akawanda chaizvo. Bhuku randandakanyora racho ndakangorishaya rese mumba. Handizivi kuti zvakafamba sei ipapo. Okay. Ndakangoshaya bhuku racho. Saka ndakazoenda kuna vamwe vakandodzwa vakati aiwa potse potse unenge usiri mudzinza mako. Kuti bhuku rawashaya iri unoda kuimba uchinzani. Taona yangotaura ndikangoti hakungotaura kwevanhu vanongotaurawo senyaya. Asi izvozvo ndine zvandakanyora zvandoda kuti kana ndichinge ndabata chitupa chekwababa vangu nosemene kwababa vangu ndogona kuti vanhu vazvinzwe. Alright. Tiri ipapo panyaya yemumhanzi. Mune zvimwe here zvamakaita zviri zvine chekuita neart? Mune zveart inini ndakakona chigona kuveza matombo ndinogona. Kuita art yemabatiki ndinogona. Kuita art yemapaintings ndinozvigona izvozvo. Takazodzidzira futi zvemabasikiti basikiti ndinozvigona. Saka anything chine zvokuita neart zvinhu zvacho ndinozvigona. Chere kumasports ndaitogona zvokumhanya kana kuti vana vangu vanotogona kudraw. Munoda kusvika imba yese yakadhirowa yese. Dzimwe nguva ndogona kusvika vana vangu mumba ndine vakomana vaviri. Mukomana mukuru ane 16 years nemukomana mudiki ari grade 7. Munoda kusvika mumba vana vangu vachimupa dzimbo dzasekuru vavo. Vanozonyarira vakanda ndapinda mumba imomo. Asi vanonga vachiita zvavanonga vachiita. Nemamira zvakaita nenyaya yacho yanga yakairipo anenge akasvika pakushaya asina chaari kuziva. Alright. Sezvo ari aivanziwa kuti asaziva kuti ndozvaitika. Alright. Tinorangarira kuti mazuva apfuura aya pakaita vanhu vakanyora vachiti mimi namai mutukudzi hamusi kuwirirana. Family haisi kuwirirana nazvo. Zvimbonyatsotsanangurira kuti pakamira sei papa? Ipapo ndinoti zvekutaura nevanhu manyebo ndezvekunyeba nokuti inini mai vangu handisatambotaudzana zvokuti tanetsana ende vanhu vamunzwa chakashata chavakataura pandiri. Tosandataurawo ndichiti dai vanga vane chokutaura chandiri kuti chakashata pandiri. Ndakaenda futi kuHerald ndichizakunda kuti achange senemu kudids. Ndakabuda paHerald for 12 days. Ndikabuda pagazeti for 12 days. Hatina kana wokama akakomplaina panyaya yangu. Okay. Kana wani akakomplaina kuti uyu ndiani zvazobva kupi. Saka ndikuti vanhu vari kutaura manyepo vari kutaura nevanhu vari kutaura. Inini nana baba vangu tinotowirirana. Izvozvi nezuro ndakachitori navamwe baba Nelson vandiri kutaura. Ndichitoona zvokuti ndingakwanisa kuti ndivarapise sei navo. Saka handizivi kuti vanhu vari kuzviwana kupi. Isusu mhuri yekwamutukudzi takatobatana. Ende kupinda kwandaita mumusha umu. Vanotaura vangataura zvavo asi ndaona tatozobatana kudarika zvataitawo kumashure. Alright. Nokuti tiri kuwirirana tese hapana kupokana. Okay. Inini semwana zvichangoitika ndezvokuti ndapinda mumusha ndinochengetwa nedzinza rangu. Saka dzinza rangu ndiri kureva vana baba musha unana baba varimo vakasiyiwa. Unana vatete varimo vakasiyiwa. Una mai futi vaivapo vakasiyiwa. Ndapinda mumusha ini chandirotarisira
kungoti ndikasvika mai kunoto nemabika sadza nemubora ndinongodya sadza ravabika ndikauya ndakatakura kanyama njibva kubasa kwangu nokuti nhasi maita wana nyama ngadzidye nyama iyi ndikasvika kana vatetewo ndizvosoo ndikasvika kuna nababa ndizvosoo ndikasvika kana sisi vangu ndizvosoo handina kupokana kwandina kone mhuri kana kuti ndingati mhuri iya haisi kuirani inenge kuti tikunetsana vanhu vari kutaura zvokunyepo manyepo ese iwavo inini pakuimba ndinoimba dzeshona dziri dzejese dzekwababa vangu asi dzerege dzinouyawo futi musoro dzobva dzapindirawo saka tichatiwo tikaimba albhamu redzejese dzababa vangu tozobudisawo albhamu rerege plus pamusic zvinobva nokuti zvabva nekupi ndine mamwe masongo maviri andaitoona baba vangu vachindinyoresa kuti nyora izvi pasi uimbe saka zvinengevaikunyoresai maita sei vengengeairota ndakarara baba vangu vachiuya kwandiri vachindinyoresa kuti nyora song iuiimbi orit vachitondikorekta kuti aiwainyora sezvizi waita sezvizi saka mauiri anenge aita kambo ndo maimbiro atichangokaita kuti kave akari musambo wejezi here kato kaakari musambo werege asi kanenge katongouya saka tichangotedza zvinenge zvauya pazvinenge zvauyira ipapo kana kari kekuti ndafunga kari kerege kunoimba karere kari ndafunga kari kejezi tomba kari kejezi orit asi nekuda kwokuti ndine baba vangu maimbiro avakaita vane vaimbi vaivabetserawo vachivasumudzira mukati mokuridza handizivi kuti panichasumudzirwawo nokuti ndiri munyuwani handina chandinoziva saka kune vanhu vakabetsera baba vangu vamwe vanotogona kuimba vari munyika munomu nevari kunze vachandibetserawo sei vachanditambira sei indeida kutodziiswawo sezvoivo varimo vakaimba kudhara sanoda kuti vandibetsere kuti apaita so apaita so apaita so vondidzidzisa kana vanditi vandidzidzise kuti ndisvike pakasvikawona baba vangu ndinokwanisa kuti ndidzidzewo ndichiteerera zvavanenge vachitaura ini ndechingoteedzerawo zvandinenge ndadzidziswa handirambi eni anenge auya achiti shamwari pakuimba kwauri kuitawo dai wafamba nenzira iyi ndichangoteerera zvaanenge ataura orit ihombe chaizvo asi kana inini ndiri munhu wemudzinza macho handifunguri dzingaita hombe bhozi dzinza nekwavari vana baba vacho vanonotungamira kusvika pavari ipapo pavakasvikawo ivo orit ndotarisira kuti vanhu vachataura zvinotaurwa zvakasiyana siyana zvokuti zvimwe zvacho zvinoona kusvitsa pasi ripo zvimwe zvinokuvhiringidza asi inini kana vedzinza rangu richida kuti ndisvike pakasvika baba vangu ndichasvika ipapo orit nokuti ndochengetwa nezvedzinza rangu ndiri kutozamawo ndikadzidziri ndikagoni zvokuti pandichazodzoka futi ndaakuti vanhu vanzwewo zvandinenge ndagadzisa kuti ndiridze kuvanhu ndinogona kukosora saizvozvo makadi mhuri yezimbabwe ndinoitwa Aaron Ethan Mutukudzi ndinokutendai nekuteerera kwamaita ndachikumbira kuti kana zvikwanisika vachandibatsira nekundibetsera ndine mhuri huru yandakasiyirwa nasamanyanga inoda kuti ichengetwe saka ndangachifanira kuti ndikwanise kuti ndichengete mhuri iyoyo pandinoshava nepandinofamba mwari akanditungamirira ndichakwanisa kuchengeta vanasisi vangu vanatete vangu vanababa vangu namai vangu kuti rudzi rwedu rurambe ruchisumudzirwa nelegasi yakaisiwa nababa vangu ndatende hangu.